Pane mumwe mutauri akataura achiti 2026 kunenge kusina kumira zvakanaka. Izvi tinogona kutenderana nemutauri uyu tichitarisa decision yakatorwa navaEmmerson Mnangagwa neZuro vari mumusangano wePolitburo yebato reZANU-PF, apo vakaita kurudziro yekuti maresolutions ose akaadoptwa kumusangano wekuManicaland kwaMutare anofanirwa kuimplementwa nechimbi pasina kukundikana, kureva kuti vari kutaura kuti even resolution number 1 yekuti temu yavo iextendwe kusvika mugore ra2030 inofanirwa kuimplementwa. Zvisinei nekuti ivo vaEmmerson Mnangagwa vakataura kanokwana katanhatu kuti havana chishuviro chekuenderera mberi nekutungamirira nyika yeZimbabwe. Ndokutaura kwavo, asi panapa nemaevents ari kuitika mubato reZANU-PF apo mari nemotokari dziri kubuda pamwe chete nemisangano isiri kupera nekubribwa kwevari critical pakupikisa kusanganisira varwi vehondo yerusununguko, zviri kutaridza kuti vaEmmerson Mnangagwa vakazvipira kugambula kuti 2030 ange achibudirira. Asi nekune rimwevo divi Vice President Chiwenga, avo vanonzi ndivo vanotarisirwa kuzotsiva vaEmmerson Mnangagwa mugore ra2028 uye vachibhekwa nemauto eZimbabwe Defence Forces havasiwo kudzora tsvimbo nguva nenguva. Vari kuramba vakataka zvigananda dzinova shamwari dzavaEmmerson Mnangagwa. Mumazuva mashoma adarika, vaChiwenga vakati shamwari dzavaEmmerson Mnangagwa dzinofanirwa kumira kugovera motokari, asi kuti dzinofanirwa kuvaka mafekitari munyika kuitira kuti vechidiki vange vachiwana mabasa, kwete kuti vaswere vachitora zvinodhaka. VaChiwenga vari kutaridzawo kuti ivo hapana chavari kuvhunduka, zvisinei nekuti zvinoita sekunge vakundwa pastrategy kana tichitarisa mamiriro akaita zvinhu mubato reZANU-PF. Ndokubva pazoitawo mumwe mutauri akataura hope dzaakati akarota, achiti iye akarota achiona vaMnangagwa pashure pesarudzo dzegore ra2018 pashure peOperation Restore Legacy. Anotaura kuti akarota hope vaMnangagwa vapandukira vaChiwenga. Akaona makakatanwa ose ari kuitika mubato reZANU-PF, achiti asi kumapeto vaChiwenga vanoita sekunge vasara vari vega, asi akazoona vakunda hondo iyi. Pakauyawo mumwe akatsinhirawo hope idzi achitaura kuti ndo zvimwe chete zvaakaona pasati paitika Operation Restore Legacy. Akaona vaMnangagwa vasara vari vega, asi pekupedzisira akazoona vakunda, zvinova zvakazozadzikiswa nezvakaitwa kuna vaMnangagwa pavakadzingwa mubato reZANU-PF pavaifamba vachishoropodzwa naMai Mugabe. Zvimwe chete takazviona towards Congress conference yebato reZANU-PF pakanga pachitaurwa mashoko ekushora Vice President Chiwenga, kunyanya chikamu chevarakashi chinobhadharwa nekutsigirwa nezvigananda ndicho chikwata chaitaura mashoko ekushora mutevedzeri wemutungamiriri wenyika. Kunyangwe nanhasi chikwata ichi padandemutande chese chinenge chaitwa naVice President Chiwenga havaposte pamasocial media platforms avo, kureva kuti makakatanwa acho akaomarara zvikuru. Naizvozvo nhasi unoyu vaMnangagwa vari kucheya musangano weCentral Committee, musangano watevera musangano wePolitburo wakaitwa neZuro. Naizvozvo pari kudzokorodzwa kana kuti pari kutarisirwa kukurukurwa zvakazeyewa mumusangano, kusanganisira nyaya yekuti pachimhanywa kuona kuti resolution number 1
yaimplementwa. Panapa pane mashoko ari kutaurwawo nenyanzvi dzinozeya nyaya dzezvematongerwo enyika kusanganisira Douglas Kotati, uyo ataura kuti veruzhinji kana vachifungidzira kuti Matare achamisa 2030 vari kurasika. Vari kutaura kuti panapa pava kutoda kumira kwemunhu wese ari munyika yeZimbabwe akwanise kudzivisa 2030 akwanise kupikisa. Shoko rava Munangagwara nezuro rinotoratidza kuti itori signal yekuratidza pavamire maererano nenyaya dze2030. Ndo mashoko aripo muri Zimbabwe tichitarisana nenyaya dzebato reZANU-PF. Pakataurika ipo kuti pane nyanzvi namuzvinafundo vari kushandidzana nebato reZANU-PF nalegal secretary muPolitburo anoona nezvemutemo vaZiyambi. Ziyambi riri gurukota rinoona zvekare nezvemutemo nenyaya dzinoitika mudare reparamende. Vanosanganisira anoitwa iye Glenn Mupani, koita Jonathan Moyo nedzimwe shangwiti panyaya dzemutemo dzinosanganisira advocate Uriri. Vari kunzi vari kushanda siku nesikati kumeka sure kuti resolution number 1 yabudirira, asi kubudirira kwayo iri kufanirwa kubudirira nenzira yechikuruku, nenzira yechitsotsi, pasina kuti panoendwa kureferendum. Referendum ndeye kuti veruzhinji vari kubvumirana nazvo here kana kuti kwete. Yes or no vote ndo inofanirwa kutanga yaitwa, yekuscratcha materm limits nekuscratcha zvekare mutemo unodzivisa ari pakutonga like vaMunangagwa kana pakaitika amendment according to the constitution inotaura iyo kuti ava benefit pakaitika amendment yakadaro, zvoreva kuti anotevera ndiye anenge ava kubenefita. Zvinova zviri kuda kuavoidwa nebato reZANU-PF. Vari kuda kuti amendment ikaitwa yemutemo unoscratcha materm limits, vaMunangagwa vari kufanirwa kubenefita, kuzvoreva kuti imwe clause yacho inotaura kuti current president habenefite iri kufanirwa kuamendwa yoalawa mutungamiriri wenyika kuti vaextende term yavo. Zvinova zvakataurwa kunzi aya makata kubudirira kwazvo kunonetsa. Ndo pakazotaurwa nyaya dzekuuya kwavana Gambakwe avo vakakwidza nyaya kudare reconstitutional court kuti pari kuda kushandiswa Matare akarasa chikumbiro chekupikiswa kwedanho reZANU-PF, zvoreva kuti yapiwa zvombo zvekuenderera mberi nekuamenda mutemo wenyika pasina referendum, pasina kuenda kuruzhinji, asi dare reparamende ndiro rinenge rava kushandiswa kuadopta resolution yebato reZANU-PF kuamenda mutemo wenyika kuakomodeta resolution yebato reZANU-PF. Izvo zvakataurwavo nenyanzvi kuti izvi kuitika kwazvo zvoreva kuti kana rava dare reparamende zvava nyore kubato reZANU-PF nekuti maMPs arimo mudare iri vazhinji vavo vari kuziva kuti pakaitwa sarudzo nhasi vari kumuka vasiri pabasa. Naizvozvo kuextendwa kwetemu kusvika 2030 zvoreva kuti vacharamba vari pachigaro, naizvozvo havangakwanise kupikisa urongwa hwakadaro. Tinotenda muri yeZimbabwe ndiwo mashoko atanga takakubatirai panguva ino pano pachannel yenyu yatinokupai nhau dzezviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe.